cases unazuno katimbo bata kagamba remanzira tinaro. Mwezi wa September uno katakashakirwa nemagamba anoti Utopia Sereketa Marcos Banda Joseph Ndlovu Papa Joseph atiwe matamba urunge sounds kumbulani magaya Flavenia ati Brian Chimbetu so but chidikano bomwe chete kana tine chikupo Mshakaputi nechikupo hanzi buda na ureketi kupeka mkanonzi Christina. Makare karezi Nana chief tendai chipwe Apeo manjimanzi SG Rudo Chibata moto What property ni anapesha kashiri Chitafunga kuye Apriska mpofu Koko pofu zisena Clive Pira chimweni Chawanda chimperu Dokota Chifaini mpofu machete na 5 Giant Farera Koni asima hachi Parise na sumarondi Kanzo kakuzana na Mr. Bao kupepeka Avakange kakarua kare
ndikaiti mbopinda kamuhuru kuro ndakaita kama ne mwana wacho wachine chikupo pana pa chimbotiudzawo nhoroondo ya Mndara. Right, inini ndiri mwana wa Chikupo. Zita rangu ndichinzi Fungai Chikupo. Chine Chikupo ndi baba mkuru wangu, mukoma wa baba. Chikupo akazvarirwa kwa Murewa munzvimbo iri pasi pamambo Mangwende. Sabhuku ari Nyahora Chikupo anova ndiwo aiva baba vavo. Vakakurira kwa Chikupo ikoko, vakadzidza pachikoro chinonzi Chikupo. Mune imwe nguva zvakare vakambogara kuwedza nemunin'ina wamai vavo vainzi Mbuya Maringisa, ndokumwe kwakakurira zvakare ikoko. Ndingati inini tine Chikupo mumhuri mavo vakazvarwa vari vanomwe, 7 muchirungu. Wekutanga ainzi Virus, wechipiri ainzi Paiva kana kuti Raymond. Kuzouya anonzi Akurina aiva mukuru kuna Tinei, then kuchizouya bamukuru Tinei, kuzouya baba vangu inini vainzi Mondiwa kana kuti Filmon. Eni kwaizotevera Emily hanzvadzi yavo, kuzopedzisira ainzi Tendai, ndo aiva Gotwe. Imi michidzika nhoroondo yavo mumusha menyu kwa Chikupo ikoko, tingati here pane vanga vane chipo chekuimba icho? Icho kwari mukoma umali nechikonzero chekuti takatarisa mumhuri mavo, hanzvadzi dzavo, vanin'ina vavo vanosanganisira Emily naTendai, vanhu vaitonyanyosizikanwa zvikuru munzvimbo yekwaMurewa, zvekuti paita maungano yakafanana nemajiti vaitodanwa ikoko kukokwa kuuya kuzoridza ngoma nekuimba. Saka ndingati inini zvanga zvagara zviri mumhuri mavo, munova mumhuri medu imomo. Saka vakazozvisimudzira sei, vakazozvivandudza sei kuti izvizvi kuti sapane chimwe chidano taakuzogumisa taakunzwa kuti vaakukwapaidza ari magitare kuti vachizoya kuno kudhorobha? Ichokwadi, banguru mazera andinoita munhu aiita zvemusic vari kumusha kusvika vatanga zvemagitari. Vatanga zvemagitari kudaro vakachizoya muno muHarare. Vapinda muno muHarare vakachitanga kuita mashows uye nekurekodha music yavo. Uyezve vanhu vandinoziva vaimbi vavakamboimba navo vanosanganisira Sifas Mashakada, Shepard Chinyani, Nicholas Zakaria nevamwewo vakasiyana siyana. Ndo mazira andinoita. Imimi iwo bamukuru wenyu anga ari munhu akaita sei, ngatiti pamagariro? Bamukuru munhu anga akanyarara. Ndainyanya kuvaona vachinge vauya kumusha vabva kuno kuHarare, sekuti isusu edu takakurira mumusha kwaMurewa iko kwaChikupo. So mukuvaziva kwandaivaita, kana pasiri pamitambo yekuti vanhu vari kuungana vachiita zvekuimba izvozvo, munhu anga akanyarara chaizvo. Ndo mazira andavaita. Asi ngatiti dzimwe dzenguva kumusha kuri kuitwa chivanhu, vanhu vachiungana zviye vaiwanikwawo here vachisvika panzvimbo dzakadai so? Ichokwadi ichocho nechikonzero chekuti sekuru vanhambotaura nezvavo vanhu vababa vavo vainzi Nyahora Chikupo vaiva munhu aizikanwa nenyaya yetradition, was a traditional healer. Paiitwawo maungano aiitwa, magungano aiitwa vachiuya. Mhuri yedu ndingati vazhinji tairidza mbira kana kuti tinoridza mbira kusanganisira ana baba. Ende panguva idzodzo dzataiungana tichiti tiri kuita gathering yakafanana naiyoyo, vaiita zvemusic yavo iyoyo, vainzwa vachiimba zvichienderana nembira dzataichita se tichiridza, kuratidza kuti munhu anga ari nezvekuimba zvakanyanya. Mwanzadzi yainzi Akurina, ndobva yaimbirwa kambo apa Akurina. Inzwai munzwe. Usisa Akurina kani. Lasisa Akurina. Usisa Akurina kani.
tine chikuporanga rizita rihombe chazvezvo kuma early 80s uko kazvo kutoti panguva yacho ndo painetsawo vanhu vakaita sana Oliver Mtukudza na Thomas Mapfumo, Zex Manatsa. Tine chikupo ndiye angane chikwata chainetse papo mushure monge abatsirwa ka na sekuru Mndara Maonera vari kokoka kudombo shawo koka asi panguva vanga vari pamvere chenapo ka pakashanda umwe chete kana Morton Dzumbunu pakatsikisa nziyo dzakafanana na dzana kapfumo kandibaya Dzumbunu iko zvinezvi akunzi akasiya zvekuimba izvi ndima dzibaba kuchitungwiza ikoko asi ndeuyewe wakakwapaidza naye kambo kanonziko tipeiwo pekurara pamwe chete nekai kanonziko Mhandu. Hanzi chikwata chinzi Maonera Superstars vachibatsirwa naMndara Maonera ipapo hanzi zvaifamba panguva yacheyo. Mashawo munhu mumwe airiza madrums kwa Thomas Mapfumo akabva ambosiya kuma late 70s ikoko akabva ambosiya ndobva aenda kunobatana naye ka tine chikupo nekuda kwokuti hanzi munhu wese aida kuti angova pedyo natine chikupo angopinda mubhendi ratine chikupo sezviri kuitwa nhasi munhu wese anongoshuvira kuti dai ndaenda kunodzana naAlec Macheso dai ndanoshanda naAlec Macheso nekuda kuti Alec Macheso man of the moment ndiyeka anenge achiwasukurudza ari kupisa ka mazuva ano saka munhu wese anoda kutoona kuti apfure nekuna baba Shoro. Mugore 1976 Mashawo munhu mumwe akaregedza kuridza madrums kwa Thomas Mapfumo ndobva anobatana tine chikupo ka achiridza madrums ipapo ndobva vatsikisa kasingle kakambonetsawo zvakare dzadziri nguva dzehondo kaipapo kasingle aka kainzi zvamauya tongai Zimbabwe pamwe chete na pamusoro comrade. Mashawo munhu umwe haana mbotora nguva yakareba akabva atiza iko kabva enda kunojoina kachikwata che-The Great Sounds. Regai ndikupei kanaka kanonzi zvamauya tongai Zimbabwe kaakaita aina tine chikupo. Njeka Mashawo munhu umwe achifamba chete kana tine chikupo. Zvamauya tongai Zimbabwe, mauya comrade, zvamauya isitozofara, Maonera Superstars. mauya comrade, zvamauya Regai timbodza zvakare kawakamboridza kana iye ka Morton Dzumbunu. Munodziziva idzi apa kuedza kudzura nekudzura ndangariro badze.
vana Oliver Mtukudzi chaivo vakambobvunda naye murume ana Thomas Mafumo kutombonyaradzwa kunyarara kuti mwiro ana Zexman atsawa mfana kakabva kupika avashungurudza zveshuwaka tine chikupo nokudaro kamwe kacho ndekanaka kuseri kwekambwe kaka Mandu ndiani Amai mandindisa uyawani ambuya mandundisa uyawani onkoma manduo ulisa uyawani koiwe Kukarata katutsvara kupera hama zanyanya inene mande Kukarata katutsvara kupera baba zanyanya inene mande Kukarata katutsvara kupera dzadzi zanyanya inene mande ndo dzavaikwapaidzwa kamunguva yehondo vakatombotorwa vakanokwapaidzwawo zvekare nenyaya yekuimba nziyo dzechimurenge idzodzi zvairovesa kare vanamai hande kumajokoshwaime otuyeotibayevo magwisi vana baba twenda kumajokoshwaime otuyeotibayevo magwisi vana zvisina yazvo kumakorongaime reketi mbonzwa panapa ka neonamoiwe Mdara Maonera ndakavaendera ndikanotaura navo ipapo padombo chavo pati Mdara vakura manje 82 years uyezve Mdara Maonera vakastroka iko zvinezvi saka hai tinovashuvira kuti aiwaka Mwari ngavavanzwire tsitsi kuti vave vanonaya Mdara Maonera vakabatsira vakomana vazhinjika vemagitare padombo chavo nanasi unokaenda pamvhireji navadombo chavo paipai unondoona pakatonzi Maonera shopping center asi ivo vachagari zvavo ipapo vakungorentesa chete vakura pakurwa vafambwa 82 years rikatimbowanzwa chipinda mudariro tinzo kuti zvakatanga sei ndevanani kuva vakafamba nawo tine chikupo akauya sei akauya ainengasenza pambere chena hotero ndopa akavhiringwa ndobva ngoregedza ndokuya achindokumbira ndiakazotsvakuva makomana vasikana vakauyo vanokwana vana vakomana vana vaiti John ndiyairidza lead poya Shoki ndiyairidza rhythm kuya Isaac ndiyairidza bass John Chibadura ainzi John ainzi John Ngobo Chibadura akatazoya papaya right ndobva auya tinei ndobva auya tinei vatsvagana manje nana John naShoki naIsaac naiye nevasikana 4 ndokuchitanga kuchiita mapractice avo vanga vane zvekuridzisa era vanga vasina zvokuridzisa vairidzisa zvinhu zvangu ndatenga imimi panguva iyoyo manga mune bhawa yekuridzira pokuti vaikwanisa kuridzira ndangoona marumuzi maanga aripo kuseri kwechitoro kune rumu imwe chiti yavaitira practice ndikagova padzimwe marumuzi 4 avaigara kurara saka imimi mainyanya kuvabetsera maivabetsera nekunguvapa instrument here kana kuti mune rumwe rubatsiro futi rwamaivapa rubatsiro rumwe radaivapa ndorokutotenga uniform saka vanga vachitori vanhu venyu vebasa vanga vasiri vanhu zvairezisa zvinokuti ndandisina vape mari yekubva kumasitoko ndaitoti vakawana mari ndokutora vanozotambirawo ipapo asi imimi iye tinei anga ari munhu akaita sei ndimi akashanda naye achiri mudiki kuzodzimara akure
akanga ari munhu nemashiripiti zazvemakitari mitambiro inosiyana-siyana inofanirwa nevanhu kudii zvese. Haiwa munhu ane chipo chakewo chokuimba nekukomboza dzimbo dzachedzi aiziva basa rake. Asi aiti akakomboza nzimbo dzake paipai dzikabuda muchidzinzwa imimi zvaikubatai sei? Zvaindifadza chaizvo zvaisimudzirawo zita rangu nokuti bhendi yainzi Maonera Superstars kureva vasikana vakomana vachinzi heavy duty band. Vakomana vainzi heavy duty band. Saka yainzi Maonera Stars and Heavy Duty Band. Akatumidza zita iroro ndiani? Ndini. Ndimi akatumidza muchida kusimbisa kumaonera Super Center, Maonera Superstars. Asi panguva yacho iyoyo vanhu vaiti vakauya pamvere chena paya Maonera ichiridza vaimbowanawo here mukana wokumboridzawo vachimboridzirawo pachena vachiridzira veruzhinji? Sezvandataura kuti vaindoridza vachiita practice vagotozoridza vachibva kumashozu. Zvandataura zvekuti vatangira zvokudya vachiita kuti vasati vakudya vanenge vachifadza vanhu zvaopadhauriship bese. Asi itozoti yanga iri nguva yehondo mamusinganetsane here zvekare nemabhunu panguva yacho kuti vanhu vaungana pari kuitwa noizi pari kuudzwa magitari? Vaisikuona vanhu vari vanhu vokuridza chete zvokuti mukuridza mavaenda nguva akatombobatwa vakarara mustokisi vebhendi ivavo vaimba rumbo rumwe rwanga runofarirwa rwakafanana nerupu rwamamuchitondera anzi Mhuka ine Mavara. Waiona Mhuka ine Mavara? Saka imimi panziyo dzatine chikupedza zvika munoti aka ndo kanondibata ndikakarangarirawo ikako mungade kapi? Handikwanise kuzviita. Aiwa muimbe asi kuti munongoti kungotaura zita badzi? Handichayeuka maningi kupedza makore matatu ungayeuka kwakarako. Saka makazosiyana naye sei tinei? Zviripo zvokuti pandakazosiyana naye ndepokuti takata vanhu vavo John Chibwadura auya manje ajoinana nawo mwainzi Robinson Pepukai. Zvino mukufamba kwavaita uku aripo mumwe munhuwo akaonana nati ndokumutsveterawo kuti ndogona kukupa mainstrument bhendi ita yako ndokubva kwakaita handamonetsanawo naye kwetu. Makabva masara muina John Chibadura? John Chibadura nomumwe ainzi Roni Gatakata aiimba dzesungura nainani Robinson Pepukai nevakomana vokuridza. Vaibva kupa na John Chibadura apapo? Aigara ikoko kwatezvara vanga vari ikoko pamba nesekondari yepazimbiriye. dzekuma late 70s idzodzo chikupo yange iri shasha atombo murufaro stadium maitwa makwikwi nemabhendi maombe aiveko makore acho ayo sanganisira mukatana Thomas Mapfumo, Oliver Mtukudzi, Zex Manata, Sungura Boys, Susan Mapfumo and the Fantasy Band, Andrew Ngoye and the OK Success, Safirio Madzikatiri and Job Machana and the Mad Face.
makwikwi aiwanze kuita kupera kwomwedzi akamboakwapaidza vakomana katatu kese on 3 occasions achingotora mukombe wacho number 1 tinei kasina kumira mushe kanimi unongonzwa kuti mumanzitu acho kana mdara maonera achita nzini akazosangana neumwe akamunyengedza akamunyengetedza zvakanzi iwewe ndokutengera mainstruments chiti umwe munhu ndofunga ndo panguva yacho yaakasangana nerecording studio kwaaitsikisa mumanzi ikoko akatengerwa iye mainstruments ndokupuwa zvichiwa nemba yekugara kwaaigara kubebhorini uko kuti zvakazofambawo sei murume uyu ndobva afunga kuchinja abva adzingwa mumba instrument ndobva ratorwa rese ndobva ratengeserwa the mad face yanga iri kwaisiudzi panguva yacho akamboshanda zvekare nemad face yacho akatomboiteera ikoko ndobva ambonotsikisa akambo kanaka aina nasifasi Mashakada and the mad face. Magitara ngakabatwa na Sifasi Mashakada, Jacob Teguru na Pompofu the mad face ipapoka munozo here kuti ari ku mad face koko zvakareka pakamboka yake kanonzi nherera kai munozo kuti aivepo here pepe ndiye uya aiti baba nai sei muchiti nherera ndiye tine chikupo iye Nyarara, kozino waenda kupiko mwana uyu, ini zva. Baba, koseko mchititi nherera. Amai vako vakakubereka iwe, vakakuputira zavo muchipepa, zvokunokurasa munzira kuti pu. Ndini ndakazokunhonga, ndichendawo zangu kwandaienda, ndikakutora ndikakuchengeta, kusvikira nhasi unokure kudai. Asi amai vako ini handivazivi, handina kukama navozve. Baba nai. Ndatina handisi baba vako, ungatoti zvako sekuru zvifambe. Mabasa atine chikupo yayi nherera wache ye sekuru majira masirozanzo takaivarere chalepe mga Jocelyn Tivaringe apa bopo apo pa Eastview nangoni munemo Samora upepe wendebvu parise pa Waterfalls Francis Chidora Regis Tukuta King Malunga Honorable Kamonena Line Oma Hechani Mtape Simbara chitawodzera umwe china mukoma wangu ka Gabriel Jasi anzi takaibata kuti Dzwi National FM
Peter Kajengo kuurugwe uriko asisine yazo kawo regai tinzwe ana Shepherd Chinyani vanga ne chikwata chawo chainzi cho the Holy Brothers chikwata ichi pachakaparara ndo pakazouyawo wana tine chikupo vachibvaonekwa vaibva ikoko vachibva vamba chikwata chainzi the Mother Band regai tinzopana kuna ngoma Shepherd Chinyani kuti zvakafamba sei. Taisponzwa nomwe mudhara aigara kuMaybelline muna 17 Avenue ainzi Nyakujika aita zvemamainzi vanga vakuru anga nemadzimai 7 right. Tasara pepe mudhara uyu akanga ane mainstruments ake ndongoenda ndina John Chibadura tasiyana nemukuru wedu ainzi Future Mukundwa ndasara ndina John Chibadura because mudhara uyu aindifarira stereki nokuti pane mudzimai wake mudiki waida stereki anga nemupfupi waenderana newangu saingo nditi hai mimi tsana mubve rambai muri pane band richauya ndo pakazouya band rainzi Mother Band. Samuzoti makore wayo vanhu vemagitari taitorwa pasi stereki plus basa rengonzi nderechiromberonde saka vanhu vakauya vana Teenage Kupo vaingoridza zvataidza isu naJohn. Saka Mother Band papa nemukomana ainzi Victor ndiyaridza bass vakomana kubhuruwa yoko nemukomana ainzi Godfrey ndiyaridza airidza lead guitar. Ndobva vazouya nomwe ainzi Tarzan the Street Guy aita zveacrobatics aibva kuZambia aye papa nemukwende womurume naTeenage Kupo vakauya vari 4 vatambi vaviri Teenage Kupo naTarzan naGodi naVictor. Saka nobva panzi manje izvino hapana munhu anodza madrums kuti vanhu vemadrums kudhara vainetsa zvaitonetsa kuti uone munhu anodza madrum. Zvazvinochirega titraine vakomana 2 vari ipapo kuti 1 oridza madrum. Saka inini semunhu ndakakurirawo mapurazi kuna Mount Abdenu mataigara chingoono zvigure nekumaruzevha uku ndinokuzoti kana muri mapurazi nemuchimbotedzerawo zvinoitwa paipai. Saka ini ndini ndakazodzidziswa kuridza drum naTeenage. Munhu akandidzidzisa kuridza drum inini ndiTeenage Kupo. Ndofunga vanhu mukanyatsotarisa kana pamusambo wengwenya ana nyaraudzo vese ana Gedemo ana ndini ndakaridza madrums ipapo. Saka ndandine katouch kedrum kakatinakei. So ndofunga takangoita practice ye 2 weeks chete. Taita practice ye 2 weeks ndobva zvanzi tichiitai mashows. Takatangafamba mashows nana Teenage Kupo but ungoti Teenage Kupo munhu ainakirwa nenyaya yekuti yeforgery idzi amunoti bhanji idzodzi forgery idzi. Teenage Kupo taisangana nesekondi dzakawanda pamwe ainetsa nemapurisa zvokuti pamwe aigona kutoridza mhere chacho yasungwa totobofunga kuti show ichafa here ozosvika pakuregedzwa nokuti road manager watakata tinaye ainzi Shakespeare Mangwende munhu akangwara kutaura nemapurisa but tashandashanda naTeenage Kupo pakazoita tsauna yekuti tataita tour taida kuenda kuna Bhuruwayo. Tasvika mukaduma ndopandakanetsana nevakomana vekubhuruwayo vaivai ndakachidzirwa nebanga. Munozoti kudhara vanhu taingoti vanhu kubhuruwayo mandere vanocheka vanobaya nemapanga mbozi ndakatotiburisirwa banga tamunonzi muingezi mwemwe mukadoma. Ndobva ndatiza ndobva ndadzoka ndobva ndasiya John Chibadura ariko. Chibadura asara ariko akasara achienderera mberi ende ndikurimemba kuti takazenge tatora mukomana achiza kuHard Spirits Bendera Robson kaita nainzi Chale anga aripo futi ndikuyeuka. Vasvika mugwero John Chibadura akasikoitwa zvandakaitwa ini John Chibadura ndobva arowa pasi ndobva adzoka vakomana ndobva arowa nemainstruments pasi. Sei mimi maivhundutsirwa imimi naJohn Chibadura mamusingadiwa? Isusu nyaya iripo ndeyekuti isusu vakomana vandofunga vangwane chinangwa choda kuti vatizire mainstruments. Uyezve vakomana vanhu ndo vakakuwana imi muripo nemudhara ende vatona tiripo nemudhara ndichisanga ende chanyanyisa ndechekuti ini ndindaitonzi ndini band leader weningi wemainstrument weband weMother Band. Ndatotoka sa band leader because mainstruments ainge ari pakuchengetedzwa neni naiye John. Chinzi imi muri vaviri ndimi munofanira kuona kuti mainstruments ari kufamba sei zviri kufamba sei plus ndimi munofanira muchimira sevakuru veband because ndimi nemuchengetedza zvinhu.
sando zvakaita kuti wakomana vaita achazi kuti John Chibadura nendise tidzoke even mukomana uyo anzichala haana kuzomboendera mberi akabva adzoka futi ipapo akazopfuura kuenda kumapurazi kwakaigara kunzi kubhelogoniku razvada takadzoka ndobva tagara kuno kudzivariseka ndokuti inini ndindatanga kudzoka ndobva ndazoona mwangu wazvanzi shamwari inini hai ndandaenda zvakaitwa zvezvinhu zvaita zvandaitwawo saka chale tadzoka ifwa chale akazopfuura kuenda kumapurazi kumasoro right ndofunga komana wakazotsvaga wakazonobatirwa kupasanzi kwana gwanda iri kuzasi kwangwene nemainstruments kusvika mainstruments adzoka so mainstruments adzoka mundaraunda ndopa akati anova komana inasira kuti muende ranga ragore ripi kuma 82 kana sakanganisi nokuti zvacho zvaita fast ka kuma 81 82 ikoko zvanzi nova komana nda kuti murambe muri panapa bhosi pane bhendi zichauya kuti muzinge muchibata naro rimwe futi ndopakazouya Sungura Boys mamiri anga yakaita akanga ari mukuru webhendi roro ainzi Roni Gatakata aidza madrums naNeva Moyo aidza lead. Neva Moyo ndiye ainzi Chibadura kamjiza zita rinonzi John Chibadura rakapiwa John Chibadura sister rake isister rakatorwa pana Neva Moyo uyo akazofa achidza lead kwaChimbetu ndiye ainzi Chibadura iyi Neva Moyo na Bata Central aidza rhythm na iye mukomana unzi Ephraim Joe ndiye aidza bass paSungura Boys zvaza komana panapa ndina komana wangu wandinawo ndo varidzi vezvinhu vafanira kuti musiyane nawo. Sungura Boys yaibva kupi papo? Sungura Boys vanenge vakabva nechomupurazi kunana Goromonzi iroko ndoko vakabuda nako vachiuya right abatana vakomana vaenda vatazoona contract kumutoko hotel. Makatomboshanda nawe makatomboridza mese? Takaita mashudu takashanda sitereki neSungura Boys. Saka mimi mairidze chipapo kuSungura Boys? kuSungura Boys ndaimboti ndikaenda palead ndobhoenda pabass John ari parhythm taingochinjana nokomana ngozi ndakugara ndine idea yekuridza macopyrights sitereki saka taingochinjana tombopinda isina John chirwa pestaff yedu Ephraim Joe umbotibatira bass ina John Chimba ndomashandira taita so ndazosangana neproblem yekuti ndakazofirwa namaiguru wangu ndaigara papurazi inonzi Solar Farm kaundipa mashonga kumaondebden uko so ndadzoka ndakazogarisa manje ndadzokera ndobva ndakazoona wamwe wangu waita se vabiwa namvere chena vakudomboshava saka ini zvakanditora nguva ndobva ndazoziva kuti wamwe wangu vari kudomboshava ndobva papera about 2 months ndateera ikoko handakatosvika ndobva ndakasvikana naJohn achitondirakidzawo bhebhi rake amai vana simba vanga achiri kuenda kuchikoro chiti chama ndakabata musikana wangu wanda kurora panapa ndine mhenya yangu tati magimbeni malapsus ndiri mbenembe yangu shamwari yandabata ndobva ndakaonaona mai knowledge ndati no John inini ndatati ndiyozonoti basa rakamira sesamvere chenaka pabhendi reSungura Boys ranga rawandirwa manje ipapo vanhu vanga wawandisa vanhu zvokuti I remember ndo mazuva ndifunga aitomboendawo kana anaSimon Chimbetu achimbonopracisa ikoko vanangonoti ndichipinda mubhendi imo mazvite ndobva ndadzoka kudzivariseka. Kababasiva Shepherd Chinyani Delegate bozo panapa umwe mwana wacho anonziye Zex Chiku mwana wa teenage kupo chimbozo apa kuti zvataura Shepherd Chinyani zviri kuenderana here asikana ndaitevera bamudiki wangu tine chikupo mwana saka ndakasvogara navo kupi ndakatangira kwamaonera kudomboshava munenge muimba mani muyard manenge anga ni malodges kamaonera imomo ndobva ndazobva kwekwe tine yakambogara kumalodges pamaonera chep bebe ndobva tabva tesi pepe neningini sevanhu vemabhendika vangachita apa wakaningini vakatadza kuwirirana omboenda mwana saka ndokubva vamboshaya ma-instruments bavamudiki tinei ndobva vazowana ningini ma-instruments kuna
ainzinya kudya kuva vakashaya mainstrumenti sei kubva kuna maonera iye maonera iye vabatsira nemainstruments vamaonera vanga vaine vanhu vakawanda vaishandisa mainstruments avo saka pakangoita kusangonzwisana ivo naRobson Pepkai saka ndokuchibva ivo vaungobvawo sevanhu vanga vaine band ravo mother band asi yange vanga vaparadzana futi vanga sisina kukwana panga pangosara Godi naVictor saka ndokubva vanenge vatomborekodha marekodzi neimwe timu pasina Godi naVictor ndobva vanenge vawana contract yavo kugram vachiita vaita agreement yavo yemba yekumebhorini ndakatombopagara panamba 9 muna 62 Avenue yatine chikuru imba yatine chikupu mwana right agreement yange iri kuti agreement inenge ina macontracts avanga vakapanana yekuti vairekodhera kugrama chichakutengira imba vanga vachitogara ipapo kwete kuti vanga vachigara ipapo tanga chitogara ipapo mwana saka semunhu vanga vaine mudzimai chine chikupu anga ari kupe mudzimai wacho uyu mukadzi uyu anga atori pamba ipapo asi kumusha kwake kuedza ainzani ainzi Patricia but wakaita naye vana havana kutomboita nayo mwana zvokuti kubva kwatakaita kwamaonera kuti tichizoenda pamba iyoyo nekusawirirana futi kwavakanga vakuita negrama ndokuchibva nenge imba yazobvutwa nekuti contract yachina yana kufamba zvakanaka plus vakomana vachina vavairidza navo vanga vaine rimwe band ranga rakunzi Nation Band mwana ndokubva pane rekodhi tumasingles vavakarekodha neNation Band iyoyo ndokubva vazoona Victor naGodi vavai ndobva nenge paukauya Victor naGodi vatu ndobva taenda tese kumebhorini kweku ndokubva tanosangana futi naJohn Chibadwa vanga ine band ravo naJohn Shepard Chinyani nomwe ainzi Richard noumwe Chifo saka vanhu vanyakudya ndovanga vari vadzidzi vekiti vakasarudzana ngerini musi wokutanga tichisvika ipapo panga pana Philip Soswe Ocean City Band wewe anga aripo achitomboda kubatsira vakomana vaizviti Holy Brothers ivo ana Shepard Chinyani vai right saka nhengerini vakuita mapractice pepe saka bamudiki manje ndobva vanenge vanzi navanyakutya kuti iwo ndonichi une mukumbiri ukurumbira unozivikanwa navanhu saka nyaya iripo ndakuchikupa kiti iyi ndobva vakushandisa bamudiki ava panga pana Victor naGodi veMother Band saka band rese ranga rakungonzi ranga rakunzi Mother Band iyi ndo yainzi Nation yacho Nation Band kanonziko Ema Senior Nation Band yacho manzwa pa Shepard Chinyani kuti tatine band redainzi The Holy Brothers apa futi Zex Chiko akutaura kuti vakawane band redainzi The Holy Brothers Holy Brothers yanga ina kana Fox Mtikana na iyo Shepard Chinyani kozoti takareka ye ka John Chibadura muchirukazi vakamboka vakaimba here kainimbokunzwisayo ndongokunzwisai chete ekambo kacho kavakaidza iri Holy Brothers ndakwenda kakubasa mukadzi wangu chakona manheru izvezvi here ega kundoda kukiswa nemuje
kuti mandakristina asifanika chikori tizoita sekweyo sadaroka nai kondokutyisa kwachereko iyo uda kuseridzikweyo unonyatsokumbatirwa chaizvo chaizvo the Holy Brothers yacho ikave kuri dzakamboka kuti uri wese nakatsande uri wese ndiva mafuti zvakarayana naJohn Chibadura panguva yacho iyoyo ka 1981 imimi kaimi kwakuseri uko right regai timbonzwa pataurwa paina Shepherd Nyana kuti ndakatiza takatiza John Shepherd Nyana akatiza John Chibadura akatiza aburitsirwa banga regai tinzwe kubva kuna Zex kuti zvakaitika here izvi ndobva taita trip yekuenda kunhingirini yekutenderera yange iri 3 month trip iyi ndobva tabva kunoku ndobva taenda takanaka nokuchiredzi mwana zvakanaka tikadzoka nokuzvishavani ndobva tadzoka nemugweru ndobva tiri mugweru umu kumutapa vakomana nekusagona kuridza zvakanaka John Chibadura nanhingina Victor nemwe airidza rhythm yavo vana John Chibadura veve saka Victor uyu ndianga ari band leader mwana mother band ndiye akabika John Chibadura kuti azosvika pakuita mukurumbira uye wakaita zvakabva muna Victor Show ainzi Victor Show aibva kupi Victor Show aibva nengini kubulawa yoko mwana antone record yake akarekoda Victor Show inonzi Zimbabwe Africa kana amino munoizvera nemother band pasina ava ichiri mother band cheche yakabatana apa iri mother band cheche yanga yakamira sei Victor Show na Godfrey Steinem ndiye airidza lead guitar Victor airidza bass mona saka rhythm nemadrums ine handina kuona time handakasvika right nangirini tiri kuchakari imimi maite chipapo inini ndanga ndiri mudika hangu saka bamudika vangu vanditi vanhu vari kunditira chitsotsi panyaya ichi yekeshi ndoda kuti unhingiri uve uchishanda chi pamari saka ndanga ndiri chitengesa matiketsi mari yese yabhadharwa nevanhu ndindaibata ndine mwana wavanyakudya vaivai muridzi wekiti ndiyanga ari padho achicheka matiketsi mwana ningini kugweru ndopakauya uyu ningini tazini takabva namumugweri chemuchi tikaenda handichanyatsoziva wangu kuningikini kwataenda tichiita mashozi tazini aita zvokudhonza mota kuti imwe pikapi iri kuenda uko imwe iri kuenda uko iyoenda pakati achidhonza achidaiso ningini tiri murwendo iri kuenda uko vakomana vane kusanyatsogona zvakanaka kuridza Victor uyu aita semunhu ari kunetsa stereki nepamusana pekuti parairidza pepe anenge atadza zvokuti kuchakati taida kurohwa uku usiku zvinonzi rara hausi kurara vamumisi rara iwo radza gitari kunyanyisa John Chibadura mona maridhimu ese Victor airidza achimuti watadza pakati pepe dzokorora utomborara akatadza chirohwa mbama chaichaiyo mona achirohwa John Chibadura airohwa mbama achinzi hausi kurara kusvika wagona zvechokwadi John ndiye munhu akashingirira Shepherd Nyana kunyanyisa chakazondipa imi kuti chakandipa shungu dzekuda kuti ndiye nditaura nemiri ndechekuti Shepherd Nyana akanyepa kuti bamudiki vaida kuba kiti iyi yanga iri 3 month mona uyezve vanyakudya vanga vasingatruste Shepherd asi kuti vaitotrusta mwana wavo mukomana enzi Richard ndiye wandashanda nahand to hand panyaya dzemari mari yese yavanga vakawirirana kuti ningini pashow igaiga yamunenge maita monditumira mari yakati Richard yaitumira mari kuna baba ake mona iyi ndo point number 1 yakandipa kuti nditi chero munhu akafa chokwadi ngachibude chiri chokwadi mona hongu inini ndakazobva muningikini mukadoma mimi pakatuma muteo pepe ndopandikati ini ndichiri mwana bdiki ndoda kudzokera kuchikoro izvi zvandichazvida aba mudiki wakamboshinga zvikati handei Zex makawana materidza vaita flop mona vanhu vanga vasingambouya pamwe paitwa mari zvokuti John Chibadura boots yakanga yakaputika anga sina boots John akazotengera boots muningiki mugweru kubhata kwekwe pakukambani chekucheku ndofunga kaitenga $6 here yakanzi green abei yebrown ndiri kuiziva mwana ndokuchibva ningini chanetsana paipai
ndobva bamudiki vakandrova bamudiki Shakespeare vanhu vanganokama tine Chikupo naShakespeare ningini bamudiki tine kumushoko ndikwa Chikupo panapa ningini pachangobva pamurewa saka ningini Shakespeare Mangwendi ndo vanga varidzi vedunhu kansela kanmanza kuti Mangwendi kadzo ivavo saka ndopunga kuti ukama wacho ndiye anga ari inenge manager wezvese ninge zvaiitika ipapo ndiye anga ari manager weMother Band ndiye anga ari manager weMother Band mwana ndobva ndazombobva ini ndichiita ndichidzoka ndichodzoka kuno kuHarare asi panguva yese iyoyi inini bamudiki tine bamudiki Shakespeare tese taigara kuWestwood ukambuzuma imba yakanga iri yemukadzi wavo ainenge amai Irene mukadzi waShakespeare Mangwendi ndiye ainenge anga ari mistress kunenge kukambuzuma kwepachiporo ndokunyanyisa pandangoda kuti ndinyanyojekesa kuvanhu kuti kana vanhu vachiudzwa nditika vaChikupo vanga vasingadi kukiza nemainstruments mwana asi kutoti kunetsa kwaita nenge Victor uyo anga asiri kunetsa zvokuti vanhu vatize asi angachida kuti vanhu vagone kuridza mapanza papajekeswa kana naZex amene boti kudidi makaterereko Newton muradzikwa statement Nyandoro ziwareseka isene kurisiyana Rapson Chimombero kusha wekunze Abigail Munyanyi kusha wekunze zvakare chitakabata kuti zvine chana pemuka Davis Gudza ataurai Jongwe Mr Cox Skruliwe Nzuma kumakomoyo na Elizabeth Chiwaridzo Mura Avenue kumfakosi kuna Arnold Mudengezi Joshua Ginger Lucas Cedric pamoja na Paddington Maka wanda mtorita nchakaibata nchana pemuka Dr. Kuti Zaterere Ana Shepard Jani zvakatiza paipai wakazosangana zvakare na James na Tine Chikupo nekati dzoti zvakasangana seya so chandoona nitana chekuti adzimai vangu vandinawo izvinezvi vaishandawo kuMaybelline Girls ayiko kuno vantu kokudhuze ndikwaigara murume ainzi Sifas Chimanga aisenza kuNevetu nenge Radio Zimbabwe kuti rainzi Radio 2 ndo kudhuze ndikwaigara kwainzi kuSunridge ndibva ndatanga kufambira Sifas uyo kuti tikutsvaga sponsor anoti promota mbozi takantanza kuti isusu bhendi rinonzi Kasongo rakanga rasiyana naye bhozi ndiye munhu akatanga kupromota Kasongo bhendi Sifas Chimanga saka tatakutsvaga mukana kuti betanotoita tanohwinawo mainstruments iwayo so Chimanga uyo akazotifara kusvika azotitora Chimanga uyo atitora apa nyaya yangu ndakananga ndikuna Tine ndopakati makomana nyika mazuva enyu ndoga ndichiudza kuredio but bhendi renyu ndoda kuti tirisumudze ndoda kuti ndikutorere vanhu vanotamba vanoziva basa pane mukadzi watati naye kuKasongo anotamba sere kanonzi Magigweshe anova ndiye mudzimai waNdilo Zakaria ndo pakazonotorwa Magigweshe uyoyo ndobva hanzi mubhendi medu zvikanzi pane murume oda kuisa futi angari kumaona Superstars bhosi tine Chikupo takasiyana isusu plus vazotorwa mainstruments akadzokera futi kumaona naSuperstars yarizira kwamberi chena kudombo chavo handibva ndaona Tine uya saka rwaro kanga akichitu kuti ndifambira Tine Chikupo taana Tine Chikupo na Magigweshe ndobva tafamba takadaro ndofunga bhendi renyu zvakaita mukurumbira zvokuti taiti isu pataiita mashows kana ana chimpetu chaicho wanga wasingadzi pataidzi maitoti akomana kwatila unoridza kwaenda varoi zvatingatoita ndezvokuti ngatitange tanoridza isusu kuti tiwane mari tikaenda vanhu vabva apa hapana chatoona ende zveshuwa tisina kumira zvakanaka imimi mabatana zvakare naTine ipapo pane here dzamungati mimi idzi ndo dzaakatsikisawo iye Tine dzaakanyorawo iye Tine Chikupo ndingati padzimbo anga nadzo dzakawanda dzekuti arekodhi but mikana yaitikwadza kudhara kumastudios vanga vasingangorekodha bhendi chero ipo vanenge vafungira asi takakwanisa kuti tsikise single imwe chete ndina Psolo Makore na Zakaria inonzi Meri Mwanangu
ndo yandakakuya takakwanisa kutsikisa na Teenage Kupo achimba na Magigweshe kana inda kaita kufuta mabaking vocal zipa apa paniki pa ndaidza lead Zakaria ndiye anga ari pabass madzibaba Nicolas Zakaria so makuru ari pa rhythm Sam Chikudzora ndiye anga ari pa madrums so ndofunga takafamba takadaro zvekuti ndikurimemba ndine song yangu ndinayo yainzi Ramangwana imba inotizvo upenyu hama une zvakawanda mumwe nemumwe ane chinangwa chake chainacho muupenyu saka hama dzangu ngatise musoro pamwe tizive chakanaka chakaipa kuitira ramangwana hama dzangu ndindakanyora song isong yangu iyoyo saka Magigweshe aifarira zvekuti kurekodha kwakaita neKema Boys havana kungorekodha chete vakatoyazokumbira kuti mukoma chinyani zvingaita kuti rekodhi yenyu ndinoifarira tingakwanise kuti tirekodhe here musaisusu mamishenzi ekudhara takagara tisina jeras ndikati there is no problem irekodhe izvenyu ndindakanyora song iyoyo so hatakukwanisa kuita mukana kuti ndirekodhe ndinawo bhozi ini ndakazongoti rwarei ndobva ndabuda muKema Boys yange ichiri Kiyama yange iri Vuka Boys sorry ndabuda muVuka Boys but ndakangobuda hangu nezita rangu ndichisiya vakomana vachiita sei vachifamba nokuti ivo vakazofamba vachingozviti Vuka Boys ndakarwara ndofunga chipo chegore ndakarwara zvisingaiti chipo chegore ndobva ndasiya vakomana vachizviti Vuka Boys so ndikurimemba hangu kuti pandakarwara kudaro pane pavakazomboya kambondinyengetedza nokuti kudzokera chaiko mubhendi ndansade saka paakarwara imini nzvimbo yenyu yakatsiviwa nani pamakarwara imi pandakarwara inini nganguti Nicolas Zakaria anga ariko bcause Zakaria malidi zvese anongoridza saka takangotsema takadzidza magitare nguva yakafanana tese so Zakaria ndiye akasara achibata nzvimbo yangu plus ndo pakazoiwa na Sifa Sikarushanga vachibva ndikumbada jazz band takati nemukomana futa ainzi Love More aidza futi besi mumbendi imomo takati nemukomana unzi Rogers ndofunga akazopedzera kudza kwachibadula aidza futi marhythm nemalid Rogers Patia ndakamusiya ari mumbendi bcause band redu yakazengera wanda vanhu bcause ndingangoti nini chikwata chedu ndo chakanga chakumhanyirwa nevanhu vakawanda bcause takanga tine mbiri yaityisa plus nemunhu aitipromota munhu aisinza kuredhiyo saka zvedu zvanga zvakarongeka saka ndagara kudaro ndazosiyawo Teenage Kupo naMagigweshe naZakaria vaita sei vakabatana vachifamba wakadaro uyu soro makore anga atobiwa uredi na Simon Chimbeta kuMarxist Brothers saka kuti Zakaria akasara ari ega ane vanhu vanyowani nemufano wemadrums Sam Chikudzora so ndadzoka ndagara inini vambonditora ndichidzokera kubendi kwekwe ndaingona kuti masituations acho haasi kundiitira mamiri akaita muchikwata haasi kundiitira zvakanaka ndobva ndazongogara ndobva ndazopinda basa rechimahobho ndotori mahobho akazara ndotori mapepa ndinawo izvozvo basa rinonzi rechigadhiri nokuti ndakati shata kwenguva yakakura saka ndaakushanda ndopakazita imwe hama yangu manje ari muno mudziva reSekomo anonzi Celestino Dzavo nguva iyi aisenza kuMinistry of Roads vari vekupenda tara ndobva nditi chinyani basa rakuita rechigadhi chamara hariite wadi kuti udzokere mushedhi mako kachama ndoita sei kuti magdzara rakunisa zvanzi no ndine mwana wasahwira wangu ari kumapurazi kushamba ndimwana wasahwira wangu mufana iyeye anangogara nekabhanjo so zvoni ndinoona pane chishungu dzake ka ndikanomutora ukamudzidzisa mufana iyeye I think izvinogona kuita ndikati aenda nomutora ndopakazontora iye Alec apa ndakutora nyaya Alec Macheso ndopakazontora Alec Macheso kushamba Mumwe ane chinangwa chake chainacho
yamanzo kuti yanga isongo ya Shepherd Chinyani asi yakakumbirwa na Magigweshe kuti vaikwapaidze neKiyama Boys apa nana Sifa Sikarushanga ikoko wanga wakaita kuungana kana krimu yegega Alec Machespa bass guitar kuitira iwe amazangu tinzwi panapa Shepherd Chinyani Tinai Chikupo aenda neKiyama Boys yana Nicholas Zakaria but zvakazosangana futi na Tinai Chikupo kechitatu adzoka kubva kuKiyama Boys ameti zvazvamira seikoko atange tati gari akazopinda kubhendi redu nowandyangu nyuwana nandaita irori ndikashanda naye kwenguva yakati kurei bhozi aitoo kwandabva kwa zvinhu zvaakunetsa kubhadhara kwacho kuri kunetsa zvinhu asi kufamba zvakanaka uza munhu wese anongouya achingotaura makomplaints akawanda ka zvakati but takati shandei naye select tine chikupo but achakunetsa manje kubhendi kwedu manje kuti isusu mainstruments tatisina taita zve zvekuti nohayo mainstruments mozoda kubhadhara motikari so maexpenses kwedu anga akati wandei so tinese munhu angati jere zvimari funga zvinoti pamwedzi mari dzacho dzaanga akajara kuwana ari kunana Zakaria dzaimunetsa zvazvaimukona ana Zakaria kuti vazotanga bhendi zvavo kuti izonzi Kiyama Boys ivo vanoti Chiswahili saka kureva kuti vanenge vachiti zita rekuti Kiyama zvinoreva kuti magumo I think ndo matauro anoita ndofunga zvokuti magumo acho ndo I think akatangira kuChinoi kwatakaklasha kuti ndokuguma akutaura kwangu ipfungwa dzangu bhozi iwo vanoti Kiyama zvinoti magumo maybe anga ari magumo ekuti hachanzi Vuka Boys takuchitanga kunzi Kiyama ndobva wasanzi Kiyama Boys saka tine chikomo ndobva azodzokera kuKiyama Boys yaNicholas Zakaria iko achinge wakazoreva kuti haimwe tutsveki inonzi Emma katisikakanganisi yataifanira kuita kare kuti tiri kuVuka Boys so tine chikupo akazongoita kuda musati tine chikupo munhu wekuti munhu aidhakwa sekutaura kwandikuita pasi semunhu ainohwa uyu mastrong staff I think ndo zvakamuti vhirikidze because akazoita chirwere chinonzi yellow fever ipapo anga kugara kuunit H kuchitungisa uku ndokwanga kugara vese vakomana veKiyama Boys vanga vasawana dzimbana vachingoita zvongoloja ndokushaya kwazita tine chikupo anga ane mhuri tine chikupo kaona muchiri kutondera tine chikupo anga ane mhuri ndokurimemba kuti ndaiziva vana vemudzimai wake mukuru because mudzimai mukuru watine chikupo vabereki vake vaigara paplazi vabereki vomukadzi watine chikupo mukuru vaishainza mai Nyarai sazvainzi Nyarai iri mwana wake vaigara paplazi panonzi paBhero kuWaigona kana paWilziri because ndokotakatora John Chibadura kaisusu paplazi paigara John Chibadura ndo paplazi paigara mukadzi watine chikupo mukuru ndiye mukadzi wake mukuru wandaisa ndaitovaziva amai ivavo nevana vacho but patanga takushanda naye nokuti ava anga asiyana navo akazinga nemwe mudzimai wanga naye akabereka mwana anonzi Taka mukomana because tine chikupo mazuva taishanda naye tichina naMagigweshe pakutangisa chaipo pasati tasplitana nana tine chikupo anga ane vakadzi 2 mukwadzi wake mudiki ndaitogara naye ndini pamba pangu panapa mukuru wacho aigara pamba pehanzvadzi yangu kuzviri kumashops kweduku because mainstruments ataishandisa isusu atanga tapona naSifa Chimanga aigara pamba paamai vangu kuti Chimanga wacho aitobhadhara room ndopataipracticera ipapo saka kuroti paakafa anga ane mukadzi wake ainzi amai Taka akaita mwana anonzi Taka saka ndisizoti Taka iyeye ari kupi zvokuti kwaari anofanira atoo murume mukuru zvokuti haisana mbonzwa nezvake maybe ana Zakaria ndivo kangoita idea nezvake hadai ndaimiziva kuti aripo otherwise angadai atopa neimwe stage because hatingaregere vana vatsvakabva vachisafa semasumudziwo wandakaita vana vaJohn Chibadura kuitira kuti vaende mberi nezara baba wavo asi pakugara muchigara naye anga ari munhu akaita sei Tinei munzwa kuti tine chikupo ka
kutaura chokwadi tine chikupo munhu anga asina basa nemunhu ende chikupo angane pfungwa zechiartist because paanenge asvika anga asingaiti muenzi but anga asingatukani nemunhu chake chete chikuru chanyanya kudza kunwa because tine chikupo aidhakwa tine chikupo aigona kuti tikatosvika pane imwe show ndichikuyoka pane imwe show yatakaita kunonzi kuchisumbanje kuchipinge uko takanoita show iyo ari masikati takatoita problem yekuti show iyo takatozoiridza tega tine chikupo haana kwanisa kupinda pastage adhakwa pota fodya dzake idzodzo anwa song staff achitadza kushama murume wake so kuita kusungwa tikasvika kuti nhasi panapa ticharwa panapa tine chikupo because tine chikupo aidiwa ende pahistory tine chikupo chaichai muzva Rufaro Stadium isati yaiswa jurahoro ndikurimemba kuti Zex Manatsa ndoma akaitira muchato imomo pakaitira Zex Manatsa muchato imomo mabhendi akanga aripo muzoti kunze kwanga kwakazara vanhu Zex Manatsa munhu aichirwa fune chaunga Zex Manatsa ndikurimemba kuti ndiri mufana ini ndaitoti ndichibva kumapurazi kumwanda kuti ndaitoti Zex Manatsa akatoita show akanzi ari kudziva ndechekwa ndaitouya netsoko yazobvuna show yaZex Manatsa ndikurimba kuti paakachata tine chikupo ndasipo hangu vanhu vanza kuti paakupinda tine chikupo kurufaro stadium vakapusha fenzi ikadona fenzi yerufaro yakadona ndiye munhu akadonhedza fenzi muno muzimbabwe nesapoti yevanhu kurufaro stadium tine chikupo munhu aicherwa nechaunga tine chikupo munhu aidiwa bosi aigona ende moza kuti tine chikupo ndikataura vanhu vanofata munhu ndikunyepa ende chikupo zvatairidza isusu tine chikupo kusvika afe zvekutata kwandiita akafa achigara nebanjo rinenge rakagadzirwa negarden gineki chigaba chaolivin ubva twine dzake dzimbo dzake aikomboza netwaini 3 as I'm talking izvozvo aizvo akatata apa practice anenge ane banjo rake roro otanga kuziva kuti ndoti song yangu iri yakadai so achikudzai sound from mawaya ake aikomboza nekabanjo then imozokaita manje sound kubva pai pabanjo iroro so takakura tiri very creative tisingete sezvikuita vafanwa wamazuva nawo kuti vakanzwa macheso paanenge asira bhesi kuti raakupopota iye vanobva tinemo rikapururudza mukaita saizvozvo magitari vakawanda akutopururudza sei gitari ramacheso amwana vafana vakuuya sungura ya zviri kutaurika zviri kuhwika tine chikupo akaridza zvekare neThe Green Arrows nana Zex Manatsa nzvaikambwako ananzi kofamba munzira Green Arrows nana Zex Manatsa manzva imi kutanzizo akadonhedza fenzi pamuchato waZex Manatsa matsimbuya musati kungofamba munzira zvinoda vasimbi kusvika munonyika madzibaba musati kungofamba munzira zvinoda regai tinzwe panapa zvii zvakaitika pamuchato iwo tombonzwa hedu kwakubva kuna yoka amai Manatsa tachata 1979 tachata tane nhumbi ichitatu makachatira kupi Rufaro Stadium right imbotitsanangurira ino kuti muchato iwo takambonzwa nezvawo takachata takangogadzirirawo kuti toda kuchata sei makana nochatira muRufaro Stadium isi tichiziva kuti michato inoitirwa mumachechi kana kupi mahoro isu muchato wedu wangu wakatosiyana nemuchato yewamwe bcause muchato wedu isisi vanhu vaitobhadhara madhoradhora padhora saka taitori kubhizinesi uku kuchata vanhu vaibhadhara madhoradhora padhora pamuchato wedu iwowo but taichatawo tichiratidzawo vanhu kuti mamusicians vanhu wakaitawo saiwo saka vanogona kutongochatawo takatotangawo kuita zvese zvekuenda kwamuzviti zvaizvo zvokuti motanga maenda kwamuzviti mozoendawo kuchechi mozonyatsokubleswa kwakuzoya mufa vamwe vaimbi vaivepo pamuchato iwo ndevapi mamwe mabhendi akanga aripo Thomas Mapfumo ndiye akatotiridzira tichipinda mustadium achimba song yake ambuya anoenda kuAfrica vanodyiwarire kwaine natine chikupo
tine chikupo paakatoridza pakatokuwara vanhu vairi vakatozonamukira kuchipatara mwa vatoposa vafa posi paakanga ari kutotamba vanhu vakatanga kujamba mudenga muya muya vakasvika pafenzi paya saka fenzi yakaremerwa saka vakatsitsirwa nefenzi Sachi Brothers Sweet Home Brother yanambotora yekumbariya isi takachata muna August Oliver akanga achata ndofunga kuna ana machi ndianga atanga anga achata akachatira kupi mugwanzira stadium nemudzimai wake Melody amai wa Sandra naSelma muroora wedu vakachatira kugwanzira stadium vamanasa vakaenda here kuko wakaenda chaizvo vakasapota zvakatonyanya muchato webozi ndinotorangana kuti mota yedu ndo yakatoenda kunotenga mombe muchato wavo kuairport uku kombe yedu mainstruments ndo akatoshanda imomo mainstruments edu bhendi yedu yakanga ichitoridza imomo tesitati turimo saka ko Oliver akauya here kurufaro stadium kwenyu haana kuuya but takaita kamisa paposta saka tamisa paposta taitongofunga kuti achauyawo semumwe wedu but chakangozoti ndechekuti takazonzwanzi aenda kukwekwera anenge akanzi aenda ane show kukwekwera kuti ane show kupa hatizivi hatakamuzwa kuti chakaitika wangaenda kune rimwe basa madzimai musatye kufamba munzira zvinoda vasimbi kusvika munoyonyera madzimbuya musatye kufamba munzira zvinoda vasimbi kusvika akazomboti turudwe zvakare namadzibaba Nicholas Zakaria mwana wemuprofita inzwai munzwe zvaakadudza manenge nezvatine chikupo indirati makadiko ime ngoma ini natine chikupo taizivana kubva kare taionana mumabasa mukushanda mose tichikwazisana tichidi asi gore ra82 ndo patakazosangana namukoma tine chikupo tironge zvebasa vatawirirana vatatanga kushanda tose kwanga kuri kupi kumukoma Nicholas kwanga kuri kudziva rasekwa mazuva andaishanda namukoma Shepard Chinyane munhu andakashanda naye kwemazuva akati wandei takatorangana kuona kuti murume uyu anga aine chekuita maererano nebasa tikati ngatimutorei tigona kushanda naye pamwe chete kubva tatora mukoma Tinei Chikupo tikatanga kushanda pamwe chete. Panguva iyoyo mukoma Tinei pavakauya kwamuri mimi pane here kumwe kwavaibva kune here chimwe chikwata chavainacho kuti kwakutongotangira pamuri? Mukoma Tinei vakanga vachitomboridza nemadhifesi nofunga nemadhifesi vakagumira pakambokai kainzi nherera kaikai ndo vaichema pana nherera paipai saka vabva ipapo ndo patakabva tavatora wesesi ongo heiti mafamba navo imimi ivo vaiitei kuchikwata chenyu kana muchiti mamuna naShepard Chinyane yange chiri Kiyama here kana yange chiri Vuka Boys? Mazuva aya yange chiri kutonzi Vuka Boys. Mukoma Tinei kuti vative nawo nekuda kwekuti munhu aimba plus munhu aigona kutamba zvakare saka zvaiita zvainyatsoyevedza vanhu uye zvaibata vanhu vakawanda ndosaka takaita chido chekuti dai tishande navo ongo. Maive makaona mukurumbira wacho kubva kumashure kwese kwavaishanda kune kusangana kwamaiita zvisinei hazvo yanga yakamira sei Vuka Boys panguva yacho iyoyo muchitaura kuti ningi airidza chakati? Nguva iyoyo yaiti inini mazuva ndaidza bhazi guitar zvokutoti vanhu vazhinji iko zvino havambozvitarisira nokuti mazuva akati wandei. Mukoma Shepard Chinyane varidza lead guitar zvisinei kuti bhazi guitar vairidza futi nokuti ndoravaida so ndakavati imi muchiridza lead guitar ndiridze bhazi guitar. Kwakauti Soro Makore aidza rhythm, Wellington Sakala aimba ndiaita mabacking vocals, kwaya mukomana ainzi Semu Chikudzura ndiya airidza madrums asi akazoshaya zvake ongo. Ndo mamira tanga takaita muVuka Boys. Plus zvandakanganwa ndo mazuva tanga tina Margaret Gweshe vanova vadzimai vamwe vaiimba zvakare vaita mabacking vocals kuna Tinei Chikupo. Kuda kuti panguva yacho Tinei Chikupo ndiye aishaura? Tinei Chikupo ndo aishaura zvishuwa. Muchiri kutondera nziyo dzimwe dzamakashanda navo iri Vuka Boys naTinei Chikupo dzamungati ndo dzaakashaura idzi dzichitsigirwa naMargaret Gweshe? Pane kambo kainzi Emma
kaimba achiti ema mukazi waticha kumagirosa kutambira senda unyari chichi ndo kambo kakatomboita mukurumbira tiri kufuka boys kakaimbona mukoma tine chikupo icho kwali makazofamba mese muri pamwe chete ivuka boys mukazobva kuvuka boys ikasara ya kiyama yakuenda uko iwo mukoma tine chikupo mukazoramba muina uko mukataura kuti makapatsarana sei apa nevuka boys kuti muzosara muina atine chikupo makuenda nayo zvakaitika apa ndezvokuti mazuva makore iwayo mainstruments aitinetsa saka nekudaro vamwe vangu vandaishanda navo vanga vambowana mamwe mabasa ekuita especially mukoma chinyane munhu ane mabasa akawanda anoveza anogadzira maspeakers zvakare anogona kusona masitsi emota saka vanga vambowana zvimwe zvekuita zvino imi ndakaona kuti ndapererwa handina chimwe chandokwanisa kuita ndopa ndakazongofomawo group rekiyama boys saka mukoma tinei vakangoti ini handikwanisa kubva pauri ndicharamba ndiinewo kusvika papi patangotanga kiyama boys 84 patadonza tose kusvikira 92 right matanga kiyama boys ipapo manje yanga yakamira sei kiyama boys kiyama boys yanga ichiti inini ndandasiya zvokuridza bhazi gita zveshe ndakandangoti regai ndizvirizire lead gita ndigone kuzvishaurira nziyo dzangu mukoma tinei vaingoimba nziyo dzavo semaitiro avaingoita tiri kuvuka boys Margaret Gwesha aingoimbawo nziyo dzakewo nekuita mabacking vocals kune dzatine chikupo toya Alec anga apo akuridza bhazi gita Sika Rushanga anga aripo achiridza rhythm guitar madrums anga ana Silas Chakanyuka saka pichekutanga taimboridzirwa naSam Chikudzura ndo pakazobva ashaya pakatora Silas Chakanyuka iye tine chikupo anga ari munhu akaita sei naye madzitedi takashanda naye masingles maviri aiti 7 ne6 zvino kuti inziwo dzinosvika 4 anga ari munhu akaita sei pamashandiro amaita naye tinei ndoziva kuti kazhinji kacho mubasa renyu dzimwe dzenguva vamwe munotambura nawo nyaya yekuti kudhakwa vamwe zotozokanganisa kana basa chaizvo asi semunhu anenge achitungamira chikwata unenge uchingosimba nekudzoreredza ameno vanhu tinei maishanda naye sei mukoma tinei aiva ari munhu anga ari right mukutaura naye nokuronga basa maitozoti mukutaura nemunhu chaiye vanga vane mazano akanaka mukuti basa rienderere mberi zvisina hazvo apo nepapo vaimboti inwei zvokuti vaiti mukasavakasikira kwavati zvinenge zvakwana vaigona kusvika panguva imwe yekuti vaimbokundikana asi munhu aigona basa rake hataizombonyanya kumbuka zvinoendera mberi asi aiti dzimwe nguva taimbotaura nawo kuti mukoma dai muchimbotidzorei manwiro kuti zvitiona timboedza kuratidza picture imwe iri nani kuvanhu tomashanda taita navo vanga vakanaka zvavo mukutaura nani nokuronga asi papo nyaya dzekunwa wati mukasa vaiuchidza vaikogona kupfurikidza makazosiyana nawo sei pamakapedzisirana kushanda mukoma tinei kusiyana kwatakaita ndikokuti vakatanga kurwara 92 saka vatanga kurwara kudaro vanenge vakazomboenda muhama dzavo vachitarisira kuti vaigona kubatsirika asi zvakazongoramba tikazonzwa kunzi mukoma tinei vasirias kazoshaidzwa kuti kana waona tichingobva mukuvaona svondo iroro vabva vashaya iri 92 iyoyo makaenda kuiri kurufu kwacho kurufu handazokwanisa kuenda nekuti vakabva vatorwa nehama dzavo saka kuti izoti urongwa wanga wakamira sei anga vatombotitoreka nguva vasiri matiri vachimbozama kufambirwa nehama dzavo kuti vangarapika saka ukama hwacho unenge wanga kuti taramukei ndozve zvakambozotinetseiwo futi mukoma Nicholas imimi munoridzira vanhu vanenge vachifara kunyanyanya mumabhawa mune vanhu vakadhakwa muimwe muzoita imimi vakomana vamunenge muchishanda navo vazhinji vacho vamwe vacho vanwe vedoro
toziziva kuti pavanenge vasvika paipai vamwe vanhu vanenge vachizvipira kuda kana kuvatengera chakudya kuti vanwe doro, iwe nechidokwa dokwa vanenge vachida nemwoyo wavo, asi nekuda kuti vanenge vachisungwa nekuti vari pabasa. Munokwanisa kuwadzana navo sei, munovachengetedza sei vakomana ava kuti pasambowana mukana wekuti anganwa zvekuti zvingakanganisa basa, uyezve kunwa uri pabasa ndezvipi matambudziko amunosanganika nawo? Kunwa uri pabasa dambudziko rinoitika nderekuti pakunzwisisana pane zvinenge paakunetsa, nokuti ndikati 1 iye anenge achiti 2, nokuti mwoyo wake munenge muna 2 inochita kuti 1. Saka zvichireva kuti kana munhu wanwa musoro zvinenge zvaamongora kuti unenge wati abnormal, wakutosiyana kufunga nemunhu asina kunwa. Saka kunwa chaiko chaiko pabasa vakudi zvisinei kuti ungasevenza mubasa rinogadzirwa wawa asi wafanira kuhunwa unoita kuti upesana nevamwe. Zvakare vakomana vangu zvandinovaita ndezvekuti kana tichinge tasvika pabasa tinotsvaga rumu, toti munhu wese murumu, hakuna anofamba famba. Ndichimonita ndinova ndinotuma kuti onai kuti zvakamira sei. Ndinoziva kuti vamwe mukati vanenge vaida kunwa, vamwe havatonwa zvachose, vamwe vacho vanotoenda kuchechi, asi vamwe ava vanenge vati gare mubasa kuna vamwe vanotonetsa kuti unozongoona kuti mufariro unhasi anenge anwawawa, asi havazoita zvinonyanya kuoneka hazvo kuti adhakwa. Vanenge vachitya nokuti kazhinji kacho kuti munhu anenge adhakwa zuva racho iroro ashandira mahara, haana chaanowana kuti agona kugara achitya. Ndozvatinoita. Vafanirwa Zakaria ka. Aya. Rega chibunza mai maonera ndakavaona kuita mai maonera ndikataura pamusana paiye katine chikupo. Ndinofunga kuti nditine chikupo. Wakauya sei tine? Ndinyatsoziva kuti vakanga vasangana nekupi asi aive mukomana aida zvekuridza chaizvo. Saka wakaona baba vaikwanisa kumupa mukana wema-instruments, ainyanya kunetsa ma-instruments makore iwayo. Saka baba vakanga vaine ma-instruments avo ese akakwana, zvese zvavaitaura kuti vanoda vaikwanisa kuvaitira. Vakanga vakasangana vamwe vazhinji vacho handichanyanya kuvaziva mazita avo, nokuti kupedza kwavakaita, kusiyana kwavakaita naTinei, vamwe vacho vakabva vangoregedza, asi Tinei yakazongoenderera mberi na John Chibadura. Ndizvozvo baba? John Chibadura tose tinomuziva kunzi Mr. Chitungwiza, akabva nekuna baba. Vamwe vacho vakakurumbira handichanyanya kuvaziva nokuti makore awandisa. Asi imimi Tinei Chikupo muchimuona muchishanda naye anga ari munhu akaita sei? Waida magitari, waiimba, aigona kuimba nekutamba uku, nokuti paimbove nevasikana futi. Vasikana ava vakafamba nyika vachitenderera, nyika ino yese vaitenderera kupi, kunana Chiredzi, kunana Vic Falls, handiti baba, Kariba, vaisvika iwo ma-small towns imo muno mukati, kunana Garden Party uku zvikurukuru. Aiwa, zvinofadza chose. Asi mimi kambuka Tinei Chikupo kamukati ainini akaka ndichiri kukatondera akaendifa. Ndakanganwa, asi tinotori nema-LPs ake, nofunga kuma-archives kwedu muno mumba. Tinawo maningirike nema-LPs ake. Vaimba yainzi Maonera Super Sounds. Zvikuru iye Tinei uyu naChibadura vakanga vaita zvinhu zvakanga zvakanaka. Vaiteerera chaizvo kuti nokuti dzimwe nziyo ndivo vaizodziumba zviya izvi kuti vazobatana magitare avo nengoma dzacho, ndivo vanenge vachiziva kuti zvinakidze ita izvezvezvi.
ndisingazive pane iyaya baba yokuti ngirikini mukaine mavara vakanga vavepo yatinei ndeyatineika havakazomboiroverwa nemapurisa iyoyo kunzi vakairoverwa kupi handizivi vakanga vakangotorwa nokuti anga mazuva ari mazuva ekupera kwehondo ndofunga asi vakatombozaririrwa here nenyaya yerwiyo irworwo amawanzo akando amai maonera kaoka padombo shawa pati chikurukura nawo chimboti paoka rumwe rutiro akomanawa mazuva ekupedzisira tinzwa kuti zvakasvamba sekubva kuna ngoma Zex Chikuka ano ndiye mwana wamukoma Atinei Chikupo chakaitika pakurwara munhu akabva kuchitungisa achitorwara mona kuchitungisa kuvegara padhuze padyo kuti atenda bhawa kumusoro kwechuku nana Nicolas Zakaria vari vagedzane sevanhu vaishanda vese pamwe chete vaidzimbikana vakabatwa nechirwere chejondisi yelo yeyi ndobva wauya indeshanda kukristi asi ndichigara kuchirofamu ndokubva uya munhu akatanga kuuya ndikk uyu vaishanda naye ndiainamira maposters kk anga ari mushandiwo mwana asi vaimuti muzukuru asi ndiye munhu akagara zvakanyanyisa aita basa rekufamba nemaposters achinamirira mwana ndiye akava achitaura ningirikini Zex mudhara varwara 6 mudhara varwara ndikati ano iwe enda unovatora chi uye navo ndokubva uya navo uko zveshuwa takavaona mukurwara kwavo tikambotratra asi nguva yanga yapera ndokuchibva ndahaya mota naiye ningina keke ndokubva taenda kumaflats kwanga kune muzukuru wedu ikokoko ainzi Godwin uyu mwana watete virus handi makanzobaba mudiki tinei baba mudiki fungai vachiti hanzvadzi dzavo panga pana virus akurina saka Godwin mwana akanga ari mwana waningini wa Violet ndokwandikazovaunza inini ndichiswaswa taura godi tasaona mudhara varwara godi ndiyakazovatora achiendesa kuchipatara kusvikira vanhu vazosheka chipatara chekupi ipapo semunhu angachimhanya kubasa handina kukurumidza kuziva kuti ndofunga kaenda kunazareta nekuti chirwere cheyelo cheche chainhingirikina cherapwa kunazareta ndokwavakuya kunazareta saka ndokwakazoshayikira futi right saka Tinei panguva yake yakazoshaya anga ane mudzimai upi angadzoka kuna amai vangu right uye wekumebhorini wewe ndiye here wanga wabva naye kudombo shawo ipapo pakaitika zvinorwadza vaumali uyu takabva tese kudombo shawa nangina Patricia namama ndika vanga vari vaviri madzimai amai venyu vanzani Stella Chigara Mumbe vari kupi vakasheka neurombo ningita kumebhorini kuyekuye Patricia unokuzoona kuti akachiita accident ndobva atyoka kugumbo Patricia ndobva azoona kuti magariro avanga vakuita manje naningina mudhara vanga singaite vasingambonyatsowirirana mudhara vaenda kutrip Patricia akabva ahaya lori ndobva asikotakura zvinhu property yese mumba ndobva aenda nayo kuwedza kumusha kwake mwana mudhara akazongosvikaona Patricia uyo asisipo zvokuti amai vataka pano mumunina wangu anonzi taka nikina vakazoya mashure panguva idzotanga saone ini ndanga ndiri kubasa kwangu ndichita wangu zviro zvebasa right pakaita amai venyu ndobva pazoita Patricia kukazoita amai vataka ndeumwe mudzimai akarorwa kwamai vataka kukaita vana vangani nditaka chete imimi amai venyu vakazosiyana here naTinei Chikupo kandi vakazoshayiwa naTinei Chikupo amai ava sevanhu vakanga vatoberekerana kuti panga paine dzimwe hanzvadzi dzangu pano ndinoti ningi vana vaTinei Chikupo ndi wekutanga Akulini wechituru poita Dambudzo wechi3 poita Brenda saka vana ava panguva yese ndini ndaivachengeta ndara vasipo ndopavanga vari kupi kuna meni nametaka ndo pakazoitwa taka kusvika pakukura ndinechi hanzvadzi dzangu ndichitozichengeta mudhara asingauyi maona mudhara takatozomuona akuuya akatanga kuuya kuti mudhara vazive kuti ndiri kukristu ndimukwasha akaroora hanzvadzi andotevera inini ndiaiziva kuti ndine vana ava saka ndobva tati imemi vana vese vana tsano kupi kukristu handei ndokuzivai takazongoona vanhu vaita se
vatosvika vese atete vhairesi vava vachiri vapenyu vasati vashaya nayo mudhara nabamudiki firimoni ndio baba wafungai mwana fungai firstborn vatosvika vese totava kuzokona nhinge mhuri yangu tatotanga kutofara pepe kwakuchibva ndiki vadzokera ndobva vazodzokasvika tokuda vana kuti vamboenda kumusha ndo nguva yavakatanga kujairana vesimanja ningine Brenda dambudzo nakuti nafungai asi fungai yanga ari mudiki kune vese vamwe ava ndobva vambogaragareiko kusvikira na mudhara vazoshaika saka taka ari kupi taka uyu ndakambonzwa kuti ari kuMozambique ndisingazivi hangu pari zvino asi gore rakapera irori pane pamakataura nabamudiki ndakazvinzwa paredhiyo after 2 months takakabva ambodzoka muno ndobvadzokera futi kuMozambique saka kuna amai vataka kwakaita vana vangani wandoziva ini ndiye taka 1 so zvichireva kuti tine chikupo akaita madzimai 3 chokwadi ndisingazive vamwe asi ini novandonyatsoziva ndewekutanga ndimai vangu vech2 ndi Patricia wech3 ndivo mai vataka right Patricia ari kupi Patricia uyu pari zvino ningini handiziva hangu kuti ari kupi asi ndaingozinzwa vachitaura nehanzadzi dzake kumeburi ndakatombogara nadzo Shepherd naShem vari kuwedzera ndiye ka Zex chikuka mamunzo apo kaachingonopaka umbo mdara akatombosiya mhuri akaenda kunogara kuna amai nini uko paakazorwara ndo paakazodzoka manje kuti regai ndichienda ka okumhuri sikana imika ime inotambika regai tinzwa pakuti mhuri yakasara kwakasara vana vangani ichokwadi mukoma umali pakashayika bamukuru vaiva nevana 4 wekutanga mukuru anonzi Aquilini wechipiri anonzi Dambudzo wechitatu achinzi Brenda wechina anova wekupedzisira anonzi Chakavadi mukomana visa variko Aquilini pari zvino ari kuSouth Africa Brenda anogara kuchitungwiza nemurume wake uyezve Dambudzo anogara kuchitungwiza zvakare nemurume wake Chakavadi mazuva ano ari kuMozambique tinozviziva kuti vaimbi ava vanoshayika dzimwe dzenguva unozogona kuona kwakuuya umwe mwana achiti inini vanga vari baba vangu kwachikupo hakuna kana umwe akauya akadaro kwete pane maziro andinoita vandinoziva ndo vandataura mukoma mali aiwa apa ri kunzwisika chose kana nekudaro imimi pamhanzi yavo sekunzwa kwamunoita wamukati aka kandofarira ndikapi pana chamunorwa uyezve kuzoita Silvia handi kumagogo sei muchifarira chamunorwa mimi ndine munin'ina anonzi Chamunorwa saka zvinobva zvaita sekuti meseji yaenda kumunin'ina asi handizvo hazvo asi kambo kandinotofarira Wangoma dzamatipa dzinoririra wangoma yamatipa inochema asi dzinotoridzwa navana mushaponyewa varimewe asi dzinoridzwa navana muzondiwa vavakani anzimbira dzamatipa dzinochema ndakazobwera zvakare kuruko kana mukoma Solo makore vakashandawo zvakare kanaiwo kamushaka vikati mbowanzwa kamukoma Solo tine chikupa kauya nevuka bwese chipromoto namudhara yenzi Sifasi Chimanga ndiye akatora mudhara tine chikupa kuti tishande naye kamuchite magweshe aibva kupi wako aibva kwaSongo aitambira kaSongo band makadhodza nawo kwenguva yakareba zvakadii
takati dyondzei inda pandakazosiyana nawo pandakaenda 84 ichienda kwaChimbeti pandakatorwa naChimbeti ndopandakazosiya vega akazoparadza nawo ndabuda. Tingati sisu mashandiro amaita naTine yanga ari munhu akaita sei? Tine yanga ari boa aishandika naye yanga ari munhu asinganetse zvake but yadora inwa vanhu. Saka manwiro aita doro hazvaimukanganisa here basa rake? Kana vanga singamukanganise basa ndopaitoita basa sebasa manje kana chips dzake tete. Hapana here pamukamboti papa akanwa doro mubva mambokakavadzana naye nezvebasa? Hapana patakambokakavadzana nezvebasa. Taishanda naye zvakanaka. Ane instrument raairidzawo here kana chake kwakuri kungoshaura? Chake kwanga kuri kungoshaura. Asi tingati sisu aigona kunyembedzera regitari? Gitari haana kubvira ndamumona achiribata. Kuti taigona zvake but handisi kuziva. But haana kubvira angasingamborisa gitari. Muchiri mese muri kuvuka boys ikoko, pane patingamboti pane kambuka akanyora iwe uripo ukatombokwenya naye? Pane 17 single yainzi Mary mwanangu takarekodha naye, ndio yandakarekodha naye yaiwe Mary part 1 and 2. kurambiwa nemurume solo makore anga ari papa akabata magitari inzwa uzwe Fuka boys kana na Shepherd Chinyani Izari dimia solo makore chimbo changu taiwaka matapirwa nenhorondo chipa kutenda kuna mai maonera na baba maonera chipa kutenda kuna mukoma Zex Chiku totenda zvakare solo makore Shepherd Chinyani madzibaba Nicholas Zakaria chipa kutenda vesa chichiro tombotobata wana Alec vana Alec vakashedzana atine chikupoka yatakamubata so Alec atudza kuti zveshuwa mweta yu pane pataisangana apa wazi kumukombe kwagara kwapupurwa kare pamwe kune rimwe side ravaisangana ona Alec mangoriziva right asi ndofuka
yanga iri top shata abanosererika mwari wakuitira zvakanaka mese magamba emimanzi kune grupu ririko rinonzi gamba remimhanzi grupu ririko rinonzi gamba remimhanzi rika riri pawhatsapp panongokurukurwa nyaya dzemimhanzi yemuno muzimbabwe tichiteerera gamba remimhanzi hasi grupu rangu ayo asi grupu riri kunze ikoko mukada kupinda pagrupu racho zvamunoita imimika unosenda meseji panamba dzinoti 0772 219678 0772 219678 vanongotaurwa nyaya dzemagitare chete emuno muzimbabwe masasi musoro chishanuka 10 minutes past 10:39 nika stop chidikano asegai crew ndonzi Umari Rabson the national driver ndo munotungirawo musoro wangu pasi usina nyanga tisangane zvakare kune zvimwe zvirongo mwari wakuitira zvakanaka zikongomira banda nanzika chikumana nzopaina nzontawi ndikusiyana mwindi chamwari Rachel Majoko kuti mucheze nako kuataiza free kroko zikopo Meri mwanangu wakanibalira namo Meri mwanangu wakanibalira namo